Muroora mutsva otiza pamusha pemukomana wake mushure mekunge aitiswa marituals navamwene amai vemukomana. Ndo paunongoona wega kuti kunze uku kune vanhu vanobata-bata ende vachiriko. Taifunga kuti zvakapera kare kare. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimu TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvakare nenyaya inotyisa kwazvo, nyaya yakaitika kuwedza apo muroora akatiza pamusha pemukomana wake mushure mekunge amwene vake vanga voda kumuitisa marituals vachiti vanoda kumusimbisa kuti asazojairirwe next time paanodzoka pamusha apa. Ini sekuona kwangu amwene ava vaida kumudzidzisa kana kuti kumujoinisa uroi nekuti zvavakaita apa zvaiva zvisina kujeka zvachose. Zvimwe zvacho zvinoda muchizvinzwira moga zvakanyatsoitika. Ndoda kuti muteerere nyaya iyi, asi kana mapedza kuteerera ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, kuti uriwe musikana uyu waiita sei uye sei mukomana asiri kuteera mudzimai wake kubva zvaitika nyaka iyi. Ngatisangane mucomment section. Mukomana ngachisevenza paguta reHarare kuna musikana wake hande kumusha kwedu, unoona kumba kwedu andisati ndakuroora, ausati wa mukadzi wangu iko zvino zvitinosvika ndoida neukwatete nokuhama dzese pamba pedu ndipo pachazoika kupedzisa muchinge wakudisi wakuuya ndobva aenda ikoko kwana tete uku anzodza baba vake veko vachibvamudza zvikandizo mwanangu kana uchinge watosvika kudaiso irombo rakanaka, hakuna varume vachada kuziisa vakadzi kumba kwavo. Ndo zvinoratidza kuti murume wako anokuda izvi. Asina kuti ende zvese chichiitika mangwana unenge uchiziva panapa. Hachatoiti utsotsi chikonzero, anoziva kuti unoziva kupi kumba kwavo. Ende pfungwa dzaita idzodzo ipfungwa dzekuratidza kuti anokuda iwe. Right. Pane pauchasiya kuti ndepapi. Tendererewe, una ana mai vako, una ana tete vako, ana baba munini vako, vana baba mukuru wako. Hama ndidzodzi. Kusvikira anosvika kumba kwemukomana uyu kwa baba namai Daniel asvika natete zvakanaka, vatete vari paya foni ngiri muri kudiwa kumba kusvika vanhu zvikanzwira iti muroora svika panapa ndingomhanyira vanhu vari kumba madzimai ndotamba nawo mukando aya ndiri kudzoka panapa ini ndindo zokutora panapa tichienda panext. Hauna paunoenda usina inini, ndindofamba newe. Ndobva aenda papa aenda muroora vatete vachibva vasiya muroora ari pamba pane chimwe tutete tudukuka wakudana mama achiwa tuwati zvikanzi naamai vemukomana uya kuno muroora tigare pana. Mwana wangu uyu ndakagara ndamuudza kuti handidi zvisina basa ende ndosaka uchona aita hunhu auya newe dzahama kusvika wasvika uri kuona kuti mawiri aita ndo chivanhu ichi wauya kuzoona pamba. Izvezvi unogona kutonzi iwewe ndiri kukutuma nezvinhu usati watoroorwa kuuya kunoku kureva kuti unenge uchidzidza unhu hwemumusha, vana mai vako uchitiziva tichifambidzana tese. Ende murume wakowo anofanira kuti aende kupi kumba kwenyu zvikanzi akatoenda zvikanzi ndokuroorana kauku vamwena vari kutaura nemuroora zvikanzi but kuuya kwawaita izvezvi kune vanhu vane jirasi, kune vanhu vane godo, izvo zvatenderera misha mukare zvikanzi tete mama ndafamba ende vanhu vacho vanofara zvikanzi maiwe ndogona kusara ndikafainiri kana tukatofaiwe zvikatofaiwe uya kuno muroora right. Ndobva wabata foni vamwene ndokufonera tete vaya zvikanzi iko zvinozvi tangoti budei mbichana pane pandienda kunomuratidza muvhangeri wedu mudzimai womuvhangeri wandinonamata naye kuti ndo mwana uyu uyezve vachiita munamato ezvo hapana pabudo mukoma KB. Kwanzi nguva iyoyo pakabva paurawa huku huku yakaurawa mukoma KB, kahuku kasina kana basa kekuti kana mukadzi munokaurayira vanhu akaitika diki nyama yacho nitorera. Ndobva vapinda mumba mukoma KB, ndobva vavhara dho ndokubva aveserwa moto padho uchitoita sekuti uchatopisa dho achigosha akatarisa panze. Zvikanzi gocha mwanangu ndotoshandisa simba ndokukagosha, apedza kugosha zvikanzi izvi kakasina munyu muroora ndofara. Pari kuitika zvese izvi mukomana wemusikana uyu ari kupi? Aiwa, mukomana wemusikana ka time inopiwa vatete muroora anenge atione boys dzake vatova kumagrosa vatova kumashops vakutomwira achinzi nomwe hama kuri kutoka hataona mudzimai wako cheche apo unenge kana mashoulders aya unotaura wachisimuka right. Semunhu akaine chinhu chake papa inzwai zvakaitika nguva yakanzi muroora chitya kugosha akabvuma moto akabvuma kuvisisiwa zvese ndobva taka kugosha
but zvakanetsa ndezvekuti nyama iyi yaibva vane maplastic paper vaipisa vachidonhedzera panyama. Apedza kudonhedza kudaroka vakuinzi ishe usadya hako kunzi kwadira maplastic but ingonoka zvemukati kunyange ukangodya kana kahwani kungoruma chete kahwani unenge watodya wasimba chero paunodzoka panapa hapana nokunetsa. Right, pavakakufuratira vachiti ho dzimwe dzenguva uri kuti hamuna munyu regai tore munyu ndobva tu Murora pasa Murora mukoma KB ahana kudzokera kumba kwakasvikira vatete akananga kubasi kuri pasi stop achinosvika paya basi can't get motokari holiday kudzichafamba ndokutaka kurowa netsoka amaikumakunde yekumakunde jekesa musoto yekumakunde kufamba uko kuna kudzokera kuHarare achibva kupi achibva kuHweza afamba kudaro mukoma KB anoti ndakafamba kusvika ndakunzwa kuti bhutsu dzandakapfeka ka bag nehembe aita sei asiya hana mari chaanoita iye akadzima foni ndokuti aiwa mari anayo motokari dzacho ndodzaishayikwa asi mari chi anayo afamba mukoma KB akarwadziwa nemakumbo vedu kuHarare vanoti kujara kufamba serikava vakapfeka bhutsu kana vari muno muHarare vasina kubuda kupinda mutauni vachitenderera pamba vanopfeka mapushi ekutenderera kubata bhutsu maoko ndopazosangana neimwe mota ndokuimisa mota iye haina kumiswa yakataka kuona kuti munhu akabata bhutsu otarisa musoro wakanaka wakagadzirwa zvakanaka but munhu akabata bhutsu ndobva ati ini chandiri kuda chete ndechekuti mundisvitse kana musiri kuenda kuHarare mundisvitse zvikanzi no kuHarare ndokwatiri kuenda zvikanzi kwamuri kubva kukabva zvakanaka here zvikanzi mukwasha ndikada kukuudzai panapa amunditakure ndikada kutaura nyaya ndinayo amunditakure but munozoenda muine question make kuti munhu wandasiya uyu ararama futi here isusu ngatikuite sei ngatiendei mota ichibva yafamba mukoma KB vakuda kunopinda mudema musikana uyu anoti iye akanzwa kutekenyetswa akagara ainzwa sekuti iye ane zviri kuitika zvinoitwa nababa naamai muimba yemukati so ainyara kuti ashandise ruoko rwake kunzwa kuti chiri kuitika chii nokuti mumota umu maive nevarume vanokwana kuti vatatu iye ndikuti mukadzi wechingari wechi4 anozoti iye akakwanisa kuzama kuti asenge munhu ari kukwenya ndokutozvinzwa kuti iye pachake haachisina hembe yechipfeko chemukati asi abva akaipfeka haachisina yaenda kupi ndobva akumbira kuti ndisiyei papolisi yepadema ndisiye chii ndisiye nyaya yangu achidzika ipapo mukoma KB achingodzika chete ndobva adzika pasikanzi polisi yepadema ka kungoburuka ka parodi nokutopinda mukamba patuzeka kungoburuka mpinda mukamba ndobva amira kudaro mukoma KB ndobva ati rega ningoita foni yangu on ndobva aita foni on achingoita foni on murume akachibva fona ko ndiri kunzwa kuti hawasi kuonekwa waenda kupi akati shamari aungandiendese kunzvimbo yakadaro kuti ndonoitwa izvozvo une chokwadi chekuti unoziva zvinhu zvinoitika iwe aungandirege ndichienda kunzvimbo iyoyo achipedza kudaro mukoma KB ndikuzvitarisa iye ari kuona hembe yemukati anayo ari kutarisa kala hembe yakapfeka aichisiriyo yachinja ende size iri kutodona oversize ndokuda kuzama kuibvisa mukoma KB anoti achibvisa hembe iyi akaunganirwa nevanhu vepadema vachinzi iwe ari kupengeri but mutarise mukadzi akanaka kuti abvise gumbo 1 iri rainetsa ndokuipfeka futi ndokuenda kuvabereki vake aenda kuvabereki vake ndobva asvika ndobva audza nyaya yese avaudza nyaya yese vabereki vake vakati anoazvinetse rega tifonere chi mukomana wako kuti auye ndobva afonera mukomana mukoma KB kubva musi wa 24 ari kungoti ndiri kuuya asi ndaenda kumba kwemusikana uyu hembe yakapfekwa nemusikana wemukoma KB yemukati aisati yabva haisi kubva inotodzoka kusvika pasi pokupedzisira apa kana kutobvisa gombo 1 rechi2 aribve obva idzorera obva ipfeka nokuti haizochengetedzeki iri paari obva ipfeka but haana zvaari kuita zvokuti kuvaviwa kana kurwadziwa asi ane nguva yekuti akagaragara anotekenyedzwa kuita seke munhu ane murume panguva yake
saka iko zvinozi Nezuro akatorwa nevakamutora vachibva vaenda naye. Iyeye munhu ari kushandira munhu uyu ndiye akafonera mukomana ndobva amuti ndiko kukumbira kuti kana uchinonoka uite 3 days sokuya. Kana wapedza kuita 3 days atichawirirani. Ukarega kuya pa 3 days. Ukarega kuya pa 3 days. Ukarega kuya pa 3 days. Hai. Saka kureva kuti Nezuro ndiyo 1. Nhasi 2. Mangwana 3. Ndichanzwa kuti zvizvi zvakuitika.